kusangana pachirongwa home away from home zvichireva kuti aiwa kana munhu uchinzi uri mukati hazvisi kureva kuti hausi mumusha, uri mumusha nekuti tiri kuona kuti muno makazara nevamwe hama neshamwari dzamuinadzo muno. Nhasi uno tiri kuno kubhindura prisons. Ndiri kutaura namukomana Johani Makaka. Mukoma Johani Makaka, mune makore mangani? 23 years. 23 years. Yes. Ndingada kutanga nokuziva kuti mukoma Johani Makaka vakapinda rini muprison uye vakapinda nemhosva yei? 2020 ndakapinda nemhosva ye-theft. Ndoya ndakapinda naye muno mukati. Ndobva mapuwa makore mangani? Ndakapihwa 2 years. So far kumanya gori 6. Asaka mapadhuze nekubuda kai? Yeah, ndapedyo nekubuda this year muna June. Tidzokera zvakare zvishoma shoma kumashure koko panyaya ye-theft. Kakanga kari kekutanga here kana kuti pakanga patooneka kamuitiro kangango munyama so kekuti musikana usina kutora chimwe chinhu aunzwe musha? Yanga isiri kutanga. Ndakamboripika futi mazuva ati pfuura apa iri ratova rechitumbu. Chinhu chamainyanyofarira mazuva iwayo kutora chi? Mazuva aya nditambira kumafoni ndikanditambira iko. Maizoti kana matora foni yachona maizoita sei? Taingotengesera vanhu. Iye zvinezvi muri muno muprison munomu toda kunzwa kuti zvimwe zvinhu zvamakadzidza kaka kechitu handiti kuuya munomu chamakadzidza imimi panyaya yekutora mafoni evanhu muchitengesa muchibira vanhu panguva iyoyo chamadzidza yezvinezvi chii? Chandadzidza ndechekuti zvezvi zvakasara nyaya yekuti kutsvaga mari but zvakasara chanoona ini ndikakushanda nemaoko kwakanaka. That's why ndakazosarudzawo kuti ndakamboita artist ndikashayawo mapondopondo kuti ndiwane kurarama. Ndo zvandadzidza muno munhu. Muri artist anoita nezvei? Kubva panze ndoita zvekuimba asi ndaimbira small studios. Musambo upo wamaimba imi? Noimba zindatsu. Hatiti musambo upo wamunoimba saka makasununguka kuti muzondiimbira kasongo? Kamakanyora muri mega imimi? Alright, hatiti sataimba hatimbotara sei kuti maitageta sei munhu foni yake? Zvandaita mazuva aya ndiri panze zvezvinde zvokuti pane dzimwe nzvimbo dzisina magetsi edzi dzatogara. Saka ndo tinotora mafoni even pamwe ari pachaji zvezve panze kumasola. Ndofandaita. Kunze kwezvimba pamasola dzimwe mai dzaiwanikwa kupi? Mari ze? Kunze kwekutora dzine dziri pamasola dzimwe maitora sei? Ndidzo chete dzandakwanisa kutora dziri free. Vamwe vanomboita zvekuvhura mawindo vachitora futi dziri pamachaja. Imi masvika palevel iyoyo here? Level iyoyo manje anofendira ndasati ndasvika level iyoyo. Alright. Dai kwakuri kune munhu ari kunzoko asati anzwisisa kushata kwazvakaita sekunzwisisa kwamamuta mukamudzidzisa kuti kudii imi? Ndinongomudzidzisa kuti zvevanhu hazvibatwe kushanda nesimba kwakanaka. Even nemutwana kana pondopondo iyoyo inokwana kutenga zvinoda kutenga. Kana mukabuda izvezvi mukutarasira kuti munoita sei? Ndakabuda ndichangotraya kuenda kubasa handimire panyawo panhau dzemusic chaendera mberi nditsvaga mari yangu ndichienda kubasa ndikushanda ndidaro. Even basa riri seti chete sinaro tema nevanhu. Aino kuti nguva yamamuri munomo inguva 2 years kune vamwe inguva shoma nokuti kune vamwe vane 20 years handiti? Tingati pane rimwe muno munoitwa zvakasiyana-siyana. Pane here zvemubato wemaoko zvamakadzidza muno? Bato wemaoko wandaichigona shanda ini ndaimboshanda kapenta ndo wandaigona ndimboshanda ndiri panze mazuva apfuura aya. Kugadzira mubhedha machinongiti chechi ndaimboddzidzawo. Hamutarisire here kuti kana mukabuda munopfuurira futi mberi nebasa iroro? Munhu wacho manje wandishanda naye manje apa hapo akaenda kuMozambique. Saka ndega manje ndipule. Ndatoshanda ndiri kumashure kwemunhu. Nichidzidzawo kuti ndizozivawo kumberi. Ati handei kunyaya yecareer yenyu. Imimi nziyo dzamunonyora kuzimudhanzo vamwe vanoti vanorotswa vamwe vanonyora zvinoitika mucommunity. Imimi dzenyu dzinouya sei masongs? Dzangu ndinofoma ndichinyora kana kuona features kuona kugaruta vanhu ndo panobuda songa ipapo. Musati mauya muno mujeri makanga matomborekodha here? Ndairekodhera muma small studios mukati mombindura mutauni.
kurekodha kwaikudhurira zvakaita sei? Kunokupa kuri cheap $5 yes. But music manje aiende kurefu manje. Chaita sekuti ende kurefu chii? Nyaya kuti ma DJ kunokwaya akwanise kuendesa music kumusoro ku radio Zimbabwe kuti dzinzwike. Saka tinokupirira umwe muchite mukati. Kune munhu anga ari kunzwa iye zvinezvi kana achida kuti akubatsirei kuti kuve nestudio yenyu kana kuti magitare kana kuti rubatsiro rwamungadai mimichi rwamungazo through maofficers edu pana sekura vachizofonera vanza mukomana uyu anga achimbo ndamuona ati arida kuita studio yake adada chii chamungada kubatsirwa nachemi? Chinganyaonesa ndechekuti music inoda munhu anodzisponsor nekubatsira panyaya dzemari pakuti uimbe. Ndo chinhu chanotaura ichocho. Aya ndo mafanzi edu aya ari panapa esaya. Saka toda kuti mumbovaimbira. Makambovaimbira here? Anditi? Muri ipapa voda kuti nziyo dzemakanyora ingani? Dziwerengeke dzakawandisa. Saka tiripo nhasi totoita pungwe. Saka titori nebhendi. Kanokunakidza ichaizvozvo ndekekuti chi mukaimbe zvinezvi? Kanonakidza ndekekuti animbodzoka shure nengoma. Ndokanda kange ndakambonyora. Hande inako. Stranger, FYD boss again. Image man ndini. Andimbodzoka shure, andimbodzoka shure nengoma. Andimbodzoka shure, andimbodzoka shure nengoma. Batija ndivo, jaja ndivo asija, ndivo vanondi bless asija, ndivo jaja ndivo asija, ndivo vanondi bless. Andimbodzoka shure kwandabva kure Cape Town ndodiwa kunyangwe kwa Mutare kwai FYD biza utare panawo dzemagitare ndaiva ndiri mukati in custody nasi ndadzoka ndiri overload. Thank you Lord. Answer this again. Yeah man, easy. Maoko koko. Yes I. Ayanai. Yes. Tida kumboimba kano dairirwa ne club pane kavanoziva here. Pane kavakambodzidzisa here vakamboimba munhu kavanoziva. Ndaimbira. Kavanoziva kavatoziva kudhara kavakanyora iwo pane kavanoziva here. Ya tukawanda tuanoziva. Toda kuti uimbe kavanodairira timu yedu. Music dzandaimba dzimwe manje dzinyi dzacho. Ndakamboimba pamashura padzenguva kana ndichiresa ndinge ndi 1. Saka otherwise pamweyoka unoona kutadza kuti asekuzidaira kana kuziziwa. Nekuti ndi 1. Alright, atimboita iti unoti vanogona kukadairira here anditi ka. Avagoni but ndona kukamhanya futi ndega futi. Kana makanzwa mune zinge munongopindira mbijana. Handizvozvo. Ndingatumira kudaro. Atite. Sana 1. Uchazondiyeukawo here mwanasikana ndidaire chingandaidada newe nasi tichaita undijamke. Uchazondiyeukawo here mwanasikana ndidaire chingandaidada newe nasi tichaita undijamke. Imagine chitapana image mani huya ikona kwata newe tichalasta kusika zvanaka wani ari yega wangu mkomana paye waibhaizana swafaya singa unochinja like vampire ndinobuda misodzi ndikazvigaya but chekuita hapana. Tauda kurova kekupedzisira nditika kati kamufuti kekupedzisira. Uchazondirangariraka zvisi chaite uchandifunga ndaenda. Uchazondirangarira zvisi chaite uchandifunga ndaenda. Ngaikunika mutando haya imagine zvichifaya chandotadza kwauri ndashaya wona panda kubata shaya. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Anokunakidza waunoyemura watingati role model yako iwo nezvekuimba zimudhanso ndiani? Model waindobhiga anodzichamaster. Kuri kune imwe pane mamastudios aunonzwa ndinoziva kuti panotanga every zimudhanso song handiti pano kanotanga kuratidza kuti studio yakati mastudios aunofarira kuti dai vandipo mukana wekuti ndirekodi ndanani? True Sports, Fantan Levels, Malon T, Stimblex, Adventure Records.
iwayo ndo mastudio andibeshungu nayo rikati vari kuzvinzwa apa DJ Fantan mashoko ako kwavari nenyaya yemusic yako wataura kuti une masongs akawanda iwo paunobuda vanokwanisa kuzenge vachikurekodha. What's your message to them? Matude vana DJ Fantan handimati vanorekodha handiti, munoziva kuti vanorekodha handiti, saka mashoko enyu kwavari ekuti kana muchizenge mabuda vakwanise kunokubatsiraiwo semunhu anenge achibva mujeri unenge usati wane mari yekuti sei urekodhe, asiwo chikumbiro chenyu kune vese vanorekodha zimudhanso kuti vakurekodhewo tichiti pachena for now. chandokumbira kwaari chekuti inini ndiri munhu kuti zvekuimba izvi ndozvigona ndozvidawo but nyaya inoita ndeyemari kuti kana ndabudawo vanoona kundibatsirawo ndiyopawo kuti ndikwanise kunzwikawo community ndinzwikewo paunogona kuzove one of the best zimudhansol artist coming from the prison. Yes. Saka ndo chekutanga kuti kana ndawana kana sponsor anondibatsirawo kusimudzirawo kuti ndiende kumberi ndikwanisa kuenda kumberi futi saizvozvo. Ndianani vatatu vanouya pamwoyo pako vangada kumhoresa vari kunze? Ndoda kungomhoresa mai vangu Fungai Sawalika vari pavhuka apa, baba vangu Matura Makaka vari pavhuka zvekare, nemwana wangu anonzi Honest Makaka ari patoni apa ndopavari, ndamwewo mafriends angu ese chingoti akuno kwangu ndi right ndisingazive yoti vari sei panze papa. Aiwa, tinotenda nekutaura nesu pachirongwa chinechi che home away from home chatinopinda mumaprisons tichitaura nevasungwa. Tinotenda vangu.